kuti mwari maka. Baby. Chi. Iwo wandozodza murungu wako kuti basi bongo chachira basi. Ndamudzi. Ndinokusendera message andisindizwisai. Anzi mukadzi wako zvati achadi basa saka imbwa dzangu dzichararana. Kuti kudii? Anzi mukadzi wako zvati achadi basa imbwa dzangu saka dzichararanani. Akuza Maria. Anopengo. Saka ndiyo message mugezi unobvunza zvisina basa rese izvo. Aiwa zvinyaya kurara nembwa ngoni nyaya isina basa. Akurara nembwa kwekuti asei kwanai. Hando zvari kutaura here basa kwashanda. Unoenda kukwidira voice ndikubvunza ndakwandatsira message. Hai baba, uri kuti mudhuri wese uyo wakamira pana parubatira rent ndiani? Kumusha ana kutumirwa chikafu kuti akutumirwa nemari inobvepi. Ndio nawe yakazundudzwa kuti wairara nembwa zvine basa rechizvo. Saka wandidyisa newe wandisevesa nemuto wembwa panapa. Kusevesa nemuto wembwa kuti asei. Aiwa ndinozwisisa wandisevesa nemuto wembwa here wairara nembwa iwo. Wairara nembwa? Bamwana mire nyati kutaura. Wairara nembwa here wandifonera hama dzangu ndibazvinorera wanozviziva hama dzangu. Uchifonera iyo hama dzangu pakuti asei kona itai. Tinofonera hama dzangu kuti dzitesei. Wairara nembwa uchisei uchindisevesa nemuto wembwa. Mira kani Tytie ndikuudze rekeza kufonera hama dzangu ndikutsanangurire mani. Saka udafonera hama dzangu kuti dzitesei. Uratsanangurire but tanga wati ndati wairara nembwa here. Tytie kani mira ndiku wairara nembwa kana aiwa. Tytie weti ndeiona kupiko mari kuti ndibhadhare rent iwo uende kubasa. Mane kuchikoro ndamari yekuchikoro. Zvese izvo zvandinenge zvakamirira inini. Ana mai kumunda every year vari vachinoda mari yefertilizer vada mari yechibage. Ndeiwonepi mari dzachona. Ndosaka ndakasarudza hangu kudaro nekuti izvoni izvo ndisina kana pekutangira. Nitsobewa wani waraninga. Tytie dzangu dzakawandisa imbwa dzachona ndakazosiya nekuti dzangu dza 10.